Masikati akanaka mhuri yeZimbabwe. Ini zita rangu ndinoitwa General Stole. Toda kutenda Mwari uri musi wesvondo 1 February 2026. Toda kutenda zvakare mhuri yeZimbabwe mese munoramba makabatana mukugadzira ramangwana. Toda kutenda vese vanoisa support kubasa rerevolution. Makomrades anoramba achisangana nemi pano vachitaura mashoko ekukudzidzisai zvinhu zviri kuitika munyika yenyu. Mwari ngavarambe vachikusimbisai mhuri yeZimbabwe kuti rudo pakati penyu rwuregedze kupera, nekuti isu sevanhu tinopfuura, asi nyika ino yatinogara ichasara iri mumaoko emagenerations anotevera. Ndo mashoko amunogara muchinzwa tichitaura kuti patinorwa tinenge tisiri kurwira isu, asi tinenge tichigadzira nyika kuti ive nyika yakanaka. Mwari vachitigonera zuva nezuva. Tinotenda mafeedbacks atinowana kubva kumakomrades akasiyana siyana. Zvinoratidza kuti shoko rerevolution riri kusvika kuvanhu. Vamwe vari kushungurudzika vachiti revolution yacho zvainenge iri kufa. Hakuna chinonzi kufa parevolution, nekuti imhodzi inoti kana ikakandwa muvhu inotanga kumera. Pane mashoko atakataura akatopinda muvanhu asingachagone kudzimika. Izvozvo ndo zvinotipa simba rekuramba tichitaura. Ndinotenda makomrades vana comrade Katsaya. Vamwe ndanzwa muchitaura kuti ko comrade Katsaya vanyarara zvaita sei. Ini vakandipa ene update vachitiwo ndichamboti batikei nekuda kwemhuri, but zvisinei zvichakadaro ndavatsvaga ndikati huyai mutaure nevanhu venyu. So we expect him to come and address. Toda kutenda zvakare baba Chogumaira vanoramba vachitaura nemi pano, nyangwe tikabatika tichimanyawo nezvimwe zvinhu, asi tinozviziva kuti maviri matatu anouya. Don't underestimate simba reshoko, nekuti shoko ndiro rega rinogona kusvika mupfungwa dzemunhu rochinja mapfungiro ropa munhu echaracter. Ndo saka muchiona kuti pano patinenge tichitaura ma-insults tinomaita mashoma, nekuda kwekuti we are ministering to the people. Vanhu vanonzwa mashoko edu vanofanirwa kuziva kuti tiri kuvaka. Vatiri kudzinga maoffices chete zvigananda, tichiti mishonga haisi kuwanika muchipatara nekuda kwezvigananda zviri kuba. Asi tinozviziva kuti nguva ichakwana, uye zvakare vanhu vanoziva zvavanoda. Hakuna munhu akambodherera masi zvikapera zvakadaro. Masi ine simba rekushandura mamiriro ezvinhu ichishandisa kubatana. Ndo saka muchinzwa pano tichikurudzira kubatana kwevanhu. Shoko rinotitungamirira rinoti ngakuregedze kuva nemashoko akaipa anobuda mumuromo mako, asi ayo bedzi anominista grace kune vanhu vanenge vakateerera. Ndo zvega zvinoita kuti pega pega patinenge tichitaura we maintain respect. Hausi humbwende asi hunhu. Ngatiregedzei kufunga kuti mukaona tichitaura zvakadzikama tinenge tichitya. Haisiri nyaya yekutya. Kana tichikwanisa kutaura kuti zvigananda zviri kuba, ndo kutosatya kwacho ikoko, nekuti tinenge takatarisa zviri kuitika panyika uye zvakare nemararamiro ari kuita vanhu. Kana tichiona kubudirira kwenyika, hatitarise tungwarara kuti anodherera musangano wake nekuti ane mari.
izvozvo handizvo zvatinoita. Hatitarise zvakare kuti vagona kufanda mavhigilante groups anouya achizochichidzira vanhu. Nyaya inoitika kuti tikatamba politics takatarisa power, tinorasa focus, nekuti power rinoisa manyawi. Ndakambotaura pano ndikati nguva yemanyawi vanhu vanogona kurasa nyasha dzinogona kuita kuti vaenderere kumberi. Ndo pamunonzwa mutungamiriri pamwe kutaura kuti kudenga hakuna hurumende yakanaka seZANU-PF. ZANU-PF ndiyo ine mhondi dzimwe dziri kuuraya in the love yemusangano. Toshaiwa a public rebuke inoitwa kubva kuutungamiriri hwemusangano. Ndo zvakare inokonzera kuti nyonga dzese dzinoitika vamwe vaite zvisakarurama nekuda kwekuti vanotemba political immunity. Vari kuisa political immunity kuvanhu vasiri kuita zvakarurama. Vanongori mumusangano iwoyo. Huori huri muZANU-PF ndo zvakare huori hwakonzera kuti vana vadzidze vakagara pamabhenji emiti. Ndo zviri kuitika. Hurumende yeZANU-PF haigone kusanganiswa nehurumende yaMwari, nekuti Mwari vakarurama. Ndo kumwe kusatya ikoko. Mazvona zvakamboitika zvakare munguva yavaMugabe. Vanhu vakataura zvavaida vachienzanisa vaMugabe naMwari, but zvazvinoita baba vari kudenga vanotaura kuti wakazviita ndikaramba ndinyerere ukafunga kuti takafanana. Saka patinenge tichitaura pamapublic spaces akafanana neano, tinotaura tiine hunhu nekuda kwekuti tinoziva kuti tiri kuvaka nyika uye tiri kugadzira conscience dzevanhu kuti dzimire panzvimbo kuti dzirambe zvakaipa. Ndo saka muchiona tichitaura kuti nyaya dzefufuro dzinoda kushandwa nadzo nekuda kwekuti it is being normalized. Lack of accountability munyika yakonzera kuti tisvike palevel yatasvika iko zvino. Saka isu tiri kuda kugadzira masoja anonzwa uye anoziva. A soldier without information or without knowledge is a potential criminal. Ndo zvinotaura vakadzidza. Isusu zvedu tiri vekumashure takabuda muzvikoro tichijamba nepawindo, asi ndo zvatinoziva kuti ukagadzira musoja waunopa pfuti but asina ruzivo rekuti ari kurwirei, anogona kutoshandisa pfuti iyoyo kuparadza pasina zvinobuda. Saka isusu tiri kuziva zvatiri kuita nhasi. I know kuti ndine time ndisiri kuadresa, asi muchatiregererawo nekuti macommitments akawandisa atinenge tiinawo, asi tinotrya by all means kuti tibalanzise. Saka ndambouya kuti ndipindure mibvunzo. Imwe mibvunzo iri kutumirwa kuma-inboxes kwedu. I have a serious question yekuti vamwe vandibvunza kuti stole message yauri kutaura yekuti the system is the biggest enemy amongst those dzatiri kuziva vavengi venyika. Uri kutaura nezvesystem, asi toda kuti utsanangure kuti on what grounds are you saying the system is the biggest enemy? Uye system iyoyi anditi inoitwa nevari mupower here. Ko why wada kunanga system iwewe usiri kunanga vari kuita system yacho? Iyoyo question ndo yaita kuti ndibude kuti ndiuye ndigozotsanangura pano, nekuti kana muchibvunza mubvunzo, that is why ndakaisa ma-direct contact angu pa-public domain kuti tikwanise kusangana. Ndakavimbisa ndikati handina message yandinojamba. Macomrades anotaura neni anozviziva. I can be of a delay to such a point yekuti chero 2 days inogona kusvika
ndisati ndakupindurai nekuda kwekuwanda netraffic inenge iri kuma messages, but ndinotodzoka chete. Constitution yedu ndiyo yakabata ma-strings e-system yenyika. Zvese zvinoitwa munyika, it is referred back to the system iri enshrined into our constitution. Kana comrade vakabvunza mubvunzo uyu, I know kuti muri vaviri, kana makateerera mese, ndoda kuti mubate mashoko andiri kutaura nezvawo pano. Chinonzi constitution, save we-constitution, it's okay, chinonzi system actually, save we-system, i-constitution yedu. Pane mashoko andinoramba ndichitaura ndichiti revolution ino yakatengeswa, but pandinotaura mashoko iwayo ndinowanzobata kuti the Lancaster House conference yakaitika prior to our independence ndo yakatengesa the revolution, right? Vanoziva the first constitution yeZimbabwe yakaitwa ku Lancaster House ku Britain. Constitution iyoyo yakagadzirwa 1979. Constitution iyoyo haina kunyanya kusiyana mitemo yayo nemadictates ayo nezvaiitwa naIan Smith. Yakangochinja on the part of power. Ndiyo constitution yatinowana nayo nzira dzatinogovernana nadzo nyika yedu yeZimbabwe. Constitution iyoyo yakatakura anonzi ma-colonial obligations, because nyika ichishandisa that constitution, it must also comply to the United Nations Charter, yatinoti UN Charter. UN Charter iyoyo ndiyo inonzi Berlin Conference. Vanoziva Berlin Conference, history ye Berlin Conference muchaiziva kuti ndiyo yakagarwa pasi kuzogadzira the art of colonization munyika. Vatozosvika pa level yekunzwisisa kuti the West yese yakafanana iri kutsvaga zvicherwa zvenyika ino. Ndo kuona kuti instead yekufokasa pa looting yavari kuita, vakati ngatidzoke tinogara pasi nekuti mafights edu ekuti taakupindana mukuchera nekuluta kwatirikuita yakukonzera kuti progress isavapo. Saka handei tinogara, ndo kwakadividwa nyika kuti tizodai tichitaura neZimbabwe izvezvi, kuti tinge tichitaura nezveSouth Africa izvezvi, kuti titaure nezveGhana izvezvi, kuti titaure nezveLibya izvezvi, kuti titaure nezveZambia izvezvi. Vakagadzira maboundaries iwayo vanonzi vapambe pfumi, vachigadzira maboundaries vari kune inonzi Berlin Conference, vachiitira kwete kuti maZimbabwenzi agare ega, kana kuti varungu vagare vega, kana kuti mazezuru agare ega, kana kuti mazulu agare ega, but vaiitira kuti iwe kana uchichera muSouth Africa anditi uchishandisa kambani yako haufanirwi kupfuura boundary inonopinda Mozambique, nekuti Portugal iri busy kuMozambique. Asiyo kana iwewe waakuita zvauri kuita ikoko, chiuyai musapinda muZimbabwe nekuda kuti maBritish vari busy muZimbabwe. Ndo mamirire azvakaita. Kana maakupinda imimi kuLibya, musasvika ikoko kana muchibva kune rutivi rwenyu, nekuti vekuItaly vari busy ikoko. Andini mazvona. Saka maboundaries edu atinawo akauya kuzoisa order mulooting yakanga ichiitwa nevapambe pfumi. UN Charter, I don't know kuti do I have to continue over this, but ndiri kuda kuzama kutaura kuti constitution yenyika ine ma-colonial obligations, nekuda kwokuti ino comply kune zvimwe zvinhu zvisingadiwe nema leaders enyu
but my leaders are not to comply kwazviri nekuti ndo ma conditions of acceptance into the international community. Saka huranda unakupera element matiri. Saka element ye huranda haina kunge yapera. Saka constitution yedu yenyika yedu yeZimbabwe yakagadzirwa ku Lancaster House, ku conference ndo kwa yakagadzirwa 1979. Constitution iyoyo, the art of its operation haitendere munhu mutema kuti asimuke nekuti yakagadzirwa yakadesignwa kuti vashoma varambe vachibudirira, vazhinji vachinetseka. Ndava haina kutipa simba rehupfumi. Ndo pandinoramba ndichikuudzai kuti nyaya yesimba rekuzvitonga panyaya yezvematongerwo enyika yakatosiyana nesimba rekuzvitonga kuzere pakukontrola hupfumi. Ndo mistake yakaitika muAfrica iyoyo. Saka tese we are confined under that system. Ndo inotora president kuti anova president kwatiri tomuona achiti address achitaura mashoko akanaka. But mashoko aari kutaura iwayo mamwe acho anotadza kumaita. Zvimwe hakusi kuda kwake, anenge atorambirwa nekuda kwesystem. Kana vanhu vachifungidzira kuti ndiri kunyepa, Zimbabwe ngaimuke yakainventa pfuti. Nekuti uranium togona kuiwana kuti tigonogadzira pfuti dzedu. Asi ndokutaurirai kuti Zimbabwe inogona kusungwa nemutemo we-international law, nekuti iyo pachayo sovereignty yayo inongori pamusoro pekuzvitonga pane zvematongerwo enyika, but pakutenga nekutengeserana vane ma-colonial obligations aripo. Mashoko aya hatifanirwe kumataura, but taakutoita kuti tidzidzise masi muzive kuti tiri pasi pehutongi huri kusubmita somewhere kwavano admita ikoko nekusubmita ndiko kune vatengi nevatengeserani vari kuita basa rekuba zvinhu zvedu. Changosiyana ndechekuti pavakauya vachizotipamba vakaba nepfuti, vakatora isusu wacho vanhu vakatiita varanda. Ndo kutanga kuti Shansound Forced Labor vachitora zvatina vachitishandisa vasikatibhadhare, but now vakazoona kuti pfuti dzarira nekuparara kwavakiita hazvina kunaka. Ngativape simba rekuzvitonga, tozotora vari kutonga vogara mupower kuti ivo vave ndiwo ma-entrance point edu ekutora zvatinoda, to empower ivo. Ndo saka muchiona kuti chero tiine zvese zvatinazvo, the Western countries vane excess jobs nekuti ndo kune production, raw minerals, raw materials dzinenge dzichibva kuno. Vanotengesa ndiva vari mupower, vachiendesa kunze kwenyika. Imimi munonga makuzoapply mavisa muchinotsvagira mabasa ikoko. Chiri kukonzera kuti vatadze kuita mafactories munyika menyu imimi anotanga kuisa production to such a point yekuti ti-export ma-finished products. Inyaya yekuti havana capacity. Mutengi ari kutenga ma-conditions ake. Mashoko aya tiri kutaura ndo anogadzira revolution kuti muzive kuti muri kutambudzika pamusoro pekuti pane zviri kuda kugadziriswa. Ndo saka muchiona kune nyika dzakafanana na Burkina Faso vakazoita kuti enough is enough, constitution away with it, we are going to start afresh. Makavaona ma-non-governmental organization vachipwanya mota kuti zviri nani tisiye mota dzedu takadzipwanya nekuda kwokuti wataura kuti hatichakwanisi kuti tishandzane nenzira dzinocomply mumitemo yenyu. Taakuda kuti maBurkinabe first. The moment Baba Mnangagwa yavachatanga kuti Zimbabweans first, muchaona kuti ndo pavanotanga kutoleburiwa sadictator. Izvezvizvi havasati vanyanya kudhuma kunzi ndidictator, because naivo vari kutamba madouble standard. Ndo pamuri kunzwa vachitaura kuti
a friend to all, enemy to none. Re-engagement and engagement. 3 billion compensation to the white colonial farmers. Vari kukompensata. Matractor akatorwa namakomrades muivhu rakapambwa. Ndosa muchiona kuti havasi kunyanya saka tiri kuti kudii isusu imi semhuri yeZimbabwe chisimukai pachenyu. Izvezvizvi muri kuona matambudziko atiinawo ese. Ndaiseka zvangu ndichiti Libya, mutungamiriri weLibya, he contributed zvakanyanyisa mukuda kubatanidza Africa. Vakaramba, ivo vatungamiriri vedu ndo vakaramba kusvikira Gaddafi auraiwa, achizama kuimplementa the policy inotaura kuti zvicherwa zvenyika ino ngazvishandire nyika ino. Akati ndiri kuisa mabillions, over 70 billion. Kana ndisiri kuita mistake I stand to be corrected. Achigadzira kuti varume atisati apedza ngatibatanidze, let us press a reset button. Ndakataura nezve reset button ndichiuya pano. Vakazviramba vagomanera. Vakataura kuti aiwa ngatingogara umwe namwe achitonga nyika yake paari. But taizviziva kuti as long we are still divided we are not going to make it. Ndo zvimwe zvatikonzerera nhasi kuti manesi aregedze kuwana mari. Ndo zvimwe zvatikonzerera nhasi kuti maticha aregedze kuwana mari. Vana vawe low standard yekudzidza. So hondo yatakatarisana nayo haisiri hondo diki. Ndo saka makanzwa ndakauya pano ndikati the stakes are too high. It's not about removing a person. Totofungidzira zvinhu zvafamba. Izvezvizvi ndaiseka Libya Foreign Bank yafaila a lawsuit yokusunga Zimbabwe over a 100 million lawsuit. Yafailwa kupi? Kwa America. Vari kuti tipei mari yedu. Tarisa uone kuti dhiri racho rakaitika 2001. Simba Makoni weorganization yonzi Mavambo ndiye anga ari minister of finance by that time. Paine company yanzi Zimbabwe National Oil Company yanga ichionwa nestate. Zvese izvo zvakusina 2013 to 2023 yakanga yatokepchwa kudhara, yakachinjwa zita company iyoyo yava under Mutapa Investment inozi National Oil Infrastructure of Zimbabwe. Animukona NOICZ ndo yakumanya kunopindurira. Izvezvi tichitaura kudai Mutuli Ncube anofanirwa kuenda kunopindura kumakosi ekuAmerica pamari dzavakakwereta nekuda kwokuti vaka-accumulate everything, vakatora neliability. Nyika iyoyo yakanga ichinzi inokwereta Libya, but hakuna mechanism yakaitwa kuti vaite settle madebts. Zimbabwe is owing over mari dziri over 15 billion. Iri pa blacklist. Nyika iyoyo iri ku accumulate upfumi hwakawandisa chavanogona kutengera vanhu motikari. Saka we are not dealing ne individual pano, tinodila ne system. Nekuti system ino communicator. Ndo saka muchiona kuti the mess yakaitwa na Simba Makoni kunodairirwa na Mutuli Ncube. Mutuli Ncube is the chief executive officer yeMutapa Investment. Vanonzwisisa nyaya yeMutapa Investment muri kuiziva. Nyika iri kukwereta yakatosungwa, tichitaura kudai Zimbabwe yakasungwa. Inosungwa neLibya. But here is the dynamic of the global politics. Libya is an African country pachayo. Libya is an African country. Zimbabwe is an African country. Ma-African countries ese asungana pachavo. Mutongi gava ndari kunze kwenyika. Saka takatarisana nehondo
andidi kunyanya kupinda munyaya yemutapa investment nezviri kuitika, the dynamics dziri kushandiswa. Unozobvunza kuti mari dzinoita kuti vana weekend vaende kunodya lunch kuItaly vanodziwanepi nyika iri madebts? Because tine zvipo zvakawanda zvema 250,000 worth of cars dzakatengwa vachipuhwa nemari pamusoro vanhu ivavo dzekuti vatamba pamusangano. Nyika ine zvikwereti zvakafanira. Saka ma-issues atinavo administrative issues. Ndo pamunonzwa tichimbotaurawo chikwereti chirungu chatinokwereta chinotaura kuti maladministration yegovernment yeZimbabwe. Nekuti president ashande ega, anoshanda nevanhu. Vanhu vari musystem. Munhu akava nechido chekuvaka system inogona kumurambidza. Saka ndo zvimwe zvatinenge tichiti macomrades ngatizivei zvatiri kuda. Chinhu chinofanirwa kuitika muZimbabwe ndechekuti the whole system must be broken down, but the first stage yekubreak down the system ndeyekutanga kusunga zvigananda tobvisa utungamiriri huripo with all the accepted and possible ways. Tapedza kudaro totanga kuita advocate for the policies dzinoshanda dzichisimudzira vanhu. Hapana chakaipa kuti munhu ari kwacha. Izvezvi kwachadzwa kwakabuda diamond kusvikira rapera. Hakuna kana chikoro chinyowani chakavakwa ikoko. Vanhu variko havana kana road. Chavakangosara nacho makomba chete. Kwaiva nemutaka wainzi wamaimjuru. Hakuna ari mupawa ari kutsvaga kupinda mupawa ane chido chekusimudzira nyika. Nyaya iripo ndeyekuti we need to have the chances of transformation sevana veZimbabwe. Saka zvimwe zvimadebate atipinde mazviri, asi tiri kuziva isu tiri kutungamirira revolution tichigadzira masoja ane information nekurwa kwakanaka. Ndio samuchiona tisina time dzekutamba kwese kuri kuitwa zvima democracy drama nema issues ezvima party zvinenge zvichingomuka vanhu vachiudzwa kuti munosununguka ini ndapinda. Hakuna munhu ane power in individual unless you compromise. You are going to have mamwe mascrews anoreleaswa. Asi kana wakamira pachokwadi chekuda kusimudzira vana veZimbabwe chaizvo kwete to effect smart colonization, hakuna munhu anogona kumiririra shanduko yekusimudzirwa kweupfumi kwevana veZimbabwe asina kucompromise. Kusimudzirwa kweupfumi hakusiri kuti munhu ngaende anosenza apuwe 7,000 kana kuti apuwe $700. There is a lot to be done. Saka macomrades vatakataurana navo tichasangana strategic areas, asi tokuudza tichafamba tichakudzidzisai madynamics. Tiri kugadzira chingungundengu uye revolution yatichasiya iri nhaka kuvana and ticharwa kusvikira zvinhu zvafamba zvakanaka. Itirwai zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Mwari vakuitirei nyasha uye murambe muchibatana.